Songu iyi vamwe vari kuona sekuti isongu yekurumbidza vaMnangagwa, but inini ndaona muromo pavanhu ava. Mapositori vano madzimaba, ndaona muromo. Okay, ngatimboitangidzai tinzwe kuti songu yachona inoti kudii. Matangira ainoita chocolate. VaMnangagwa chocolate. Chii chakaitika pama-by-elections afura. Chocolate iri mupanda wechii, wezvinhu zvinodyiwa. Handiti? Yes, inonaka. Asi inodyiwa. Okay, let's continue. Right. Hanzi chibaba ndimakuru wani. Munatozanga ari makuru wani ndiani. Soldier love. Aripi. Is no more. Makuru wani is no more here. Saka why ari kunzi baba ndimakuru wani. In other words, vari kuti vaMnangagwa is no more. Anmuzvona? Alright. Let's continue. Hanzi mavatauriri. Hanzi haidi vanhu vari very careless. Vari very careless. Ndona vari very careless. Huh? Hanzi kwachiyadzwa kune chi? Kune diamond. Kune diamond, but kuri right here kwachiyadzwa. Kwachiyadzwa kuna fawani here. Hanzi kune diamond. Alright, ngatinzwei. Right. Marata ari kuzvishavani. Kuri kushanda zviri kubuda here kuzvishavani. Zviri kushanda here. Marata ekuzvishanda zviri kufamba here. Okay, ngatinzwe futi. Right. Hanzi vakapa vanhu chi empowerment. Vakadzi. But you know what happened to Marangi? Marangi ka ndo kune musikana uya. Okay, as sad as it is, but let's continue. Right. Yapera. Sakanzi ndiyo akapa vanhu mapurazi. Akapa vanhu mapurazi ndiani? VaMnangagwa here kana kuti ndivaMugabe? Inini hangu nini dai ndiri vaMnangagwa. Taingoti amikomba itirove.